Vakaviga weMbudzi. Musoro weMbudzi. Musoro weMbudzi. Kuisa muCoffin. Totenda. Zviriko here izvozvo? Zviriko ne? Hello guys, welcome back to my channel Nose Media TV. Can I first time you please subscribe, comment, share, like, then move on my channel notification button on because but no upload any video. So please like video, guys, like. So enjoy the video. Thank you, God bless. Tripe makasimba o prophet. Dambudziko rakuinza inasi nderei? Dambudziko randisvitsa pano nderekuti kana nguva yangu yekuti nditeverewo semadzimai handisi kutevera, ndaane nguva yakati rebei. Ndichakunamatirai mugofanana navamwe vakadzi. Mapanzwisisa ka? Amen. Ndichakunamatirai mugofanana navamwe. Ifanane ndamanya amafazi. Kune mashura ari kumusha kwenyu. Ndaona guwa risina munhu. Chichi guwa risina munhu iri. Zvakaitika prophet ndezvekuti ndina hanzvadzi yangu mutedzeri wangu akabuda wachiti ndakumboendawo kusouth kunotsvaga basa. Saka kubvira 2015 hasati amuwana. Saka daddy vangu inini vakabudawo vakaenda kune imwe n'angawo yavakaenda. Vakanzi akatoshaika. Saka kushaika kwake akaita muchiudza iyi hama, sezvo munhu yanga ane mudzimai munoramba makasungirira mudzimai uyu mwana mudiki, motenga mbudzi neCoffin momuchema mosunungura mudzimai wake uyo akwanise kuenda kumusha kwake. Television mandipa kuseka. Hallelujah. Vakaviga weMbudzi. Musoro weMbudzi. Musoro weMbudzi. Kuisa muCoffin. Totenda. Zviriko here izvozvo? Zviriko ne? Makambozvionawo? Egaitinzwa ava. Munhu anoti akatsakatika kana kuti pamwe atsakatika mune hembe yake. Munotora musoro weMbudzi waari kutaura iwoyo nehembe yake momuchema moviga. Nekuti for example pane vanhu vaya vakatakurwa kucyclone dai vaya. Maane chokwadi chekuti mutumbi wehama yedu hatichakwanisi kuuwana. Asi munofanira kuti munhu iye mumucheme pawanikwe guwa rake. Saka munotora hembe yake moita zvavataura modi moviga. Amen. Chatinoitwa ndechekuti let's say munhu ashaika ari munzvimbo isiri yake anoradzikwa. Then kana aradzikwa munotora jecha paguva rake. Kana matora jecha paguva rake munorisanganisa nemusoro weMbudzi moisa muCoffin moviga kumusha kwake. Alright. Amen church. Mukaita hama yenyu inenge yafira kure zvichida kunze kwenyika, kana paita dambudziko remacyclone waya, kana kuti mukamushaya munotora nhumbi dzake mouraya mbudzi kumusha kunzvimbo yamunoda kumuvigira, motora musoro weMbudzi moutawo kutochema. Unenge wakamirira iwo musoro weMbudzi unenge wakamirira iye munhu wacho wamukashaya kana kuti akafira kunyika dziri kure. Ndo zvatinoziva. Ameni. Pakuviga pamusoro weMbudzi zvinodhipenda kuti afa munhukadzi here kana kuti munhurume. Kana ari munhurume munotsvaga mbudzi yechigotora chiya ndo chinochekwa musoro, motochemawo chaizvo makaisa mubhokisi nenhumbi dzake dzingava mbiri nebhurukwa, motorara muchichema muchiimba. Kana madero munochengetedza munhu uya. Ndizvozve pakurova guva munotongoenda paguva iroro munorova guva. Kana ari munhurume, munhu wokadzi munotorawo mbudzi inobereka yamai ndo yamunochekawo muita saizvozvo zvapera. Ameni. Inini ndakazwa kuti let's say une hama yako yafa tiri muno muHarare sezvatakaita izvozvisoka toshaya tomuviga muno muHarare let's say mozowana mari yekuti makuda kunomuviga kumusha munongotora ivhu nemusoro weMbudzi iwoyo munochema patsva momuviga panzvimbo yamunenge makuda imimi. Amen church.
Amen church. Ini mazwiro andinoti kandi manzwiro andakaita kuti musati kana kutoti munhu afira kandi ku South Africa kana munhu yafira mada kandi kuti munomara muda kuntakura munomika kumusha musati matora motanga matutaura kuti taasi takukutora kubva pano kuti tiende newo kumusha tinokuika kumusha amungotora ide musina kuita sei musina kutaura munofanira kutomukupira takukutora nhasi takwenda newe kuti tinokuika kumusha muchitaura paguva ipapo masvika kumusha iko musikotaura kuti nhasi tauya pano ndo pamusha paro patauya newe takunokuviga ndo maziviro andineta ndinofanira kufambira zvinenge zvichiitwa musoro weMbudzi kuti nhasi takuviga musa musoro weMbudzi nembatya yake moisa momo zvitakura munomita se muchiromuviga yenyu. Alright, hausati waona hausati wadi hausati waona saka kunoitika zvakawanda pasi pano naika kwenzakalo kunenge emhlabeni nasati ndambozvinzwa wakosati wazvinzwa usimudzai maoko seni toni abake bakuzaphakamisa tikachechiyesa tisati tambozvinzwawo kaizvi ko ichi chimuwiri chinozoenda kupichi inoitwa sei nyama yacho inodyiwa inoitwa sei zvezvato zvevakuru sevana adiki hatizonadzo zvicherechedzo hamuna kuziva kuti yakafambiswa sei Alright, takangana wakubvunza vaya vanga vachitaura kuti nyama yacho inofamba sei handitika zvinhu zvinoda Mwari mwana wamai zvinhu zvinoda Mwari ezinye zifuna umlimi upenyu unodani impilo ifuna umlimi saka baba wari kutoti munhu akafa tese muri yese tikungoti muri kuti ko hembe dzake dzakaenda kupi takatogova. Alright, wozi zvatovharana Amen. Your brother is not dead. Mukurevesere prophet. Mukurevesere zvamuri kutaura. Is not dead. Sure. Haana kufa. Ari kupi? Haana kufa. Mukurevesere prophet kana kuti muda kungondinzwawo. Sure. Ndiri nherera. Mina ngintandana. Ndakasiwa ndiri grade 6 nababa namai. Nachiwa ngo grade 6 labazali. So ndinoziva kuti rufu runorwadza sei. Ngiyakwazi ukuthi imfi ibuhlungu njani. Handizokwanisa kutamba norufu. Andisoze ngidlale ngemfa. Kana kutamba nosoko rorufu. Kumbe ukudlala ngelizwi lemfa. Ndinoziva kurwadza kwazvo kushayikirwa nomudikani. Ngiyakwazi ukubuhlungu. Saka handingatotaura ndichikufadza. Andisoze ngikhulume ngifuna ukuthi hanzvadzi yako haina kufa. Umne wenu kafanga. Haana kudii. Kafanga. Akaenda akasvika ku South Africa. Asvika ku South Africa. Pane paipi yakatemwa inoburitsa mafuta. Paipi inofambisa chi? Mafuta emota yaya. Saka pane painocherwa so. Vanhu votema wopota vachitora mafuta nepapi naipapo. Saka kampani yacho iyoyo yakazoziziva kuti kune kuri kubiwa chi zuva rekuenda kunoreidwa kuti kutsvaga vanhu vari kupota vachiba mafuta. Hanzvadzi yako anga apinzwawo muchitima chipi chekunzi handei kune kwatiri kuita chi mari. Pane kampani inoita zvemafuta ine mapaipi, mazuva mapaipi mahombe aya. Saka kune vanhu vanoziva kuti patikachera apa pasi apa pane chi pane paipi iri kufamba nechi. Saka vanobva vaitema yodurura mafuta iwo otora mafuta aya vachinodini vachinotengesa. Saka hanzvadzi yako akanosungwa ari papi ari ipapo zvekuti mukaenda kuvanhu vanoita zvevasungwa ku South Africa mukanomutsvagirwa munomuwana. Akatopiwa makore ekupika, ari kupedza kupika muna 2024 muna May. Saka endai munotorana mumboenda ku South Africa motsvaga department inoita nezvevasungwa mobva mamutsvaga. Mapanzwisisa asi manje kana muchienda muchinomutsvaga manje hanzvadzi yako akachinja zita. Wapanzwisisa zita raakasungwa naro harisi zita rekuberekwa naro.
Mapanzwisisa ka? Ndikuzvinzwa prophet. Anti anonzi Deniva ka? Harisi zita rira ukasvika uchiti kutsvaga Deniva amumuwani. Ukasvika muchiti kutsvaga chi? Amumuwane. Saka kana moenda munoti tiri kutsvaga Ivan Nkululeko. Endai munotsvaga ani? Ivan Nkululeko. Kumusha kwake hakusi kuZimbabwe, iye kumusha kwake kuLimpopo. Ivan Nkululeko kumusha kwake ndekupi? Limpopo. NdekuLimpopo. Ndo ma details ari kupi? Ari koko. Ng'anga iri kunzi yakagara mazuva anoda kunowawarira masvondo 3 pamba penyu, handiti? Chokwadi. Ichiti iri kugadzira matare. Chokwadi. Right. Payakagara masvondo aya kana mazuva anowarira kumasvondo 3, Mwari ari kuti ng'anga yakanga yakufambidzana nomukadzi womukoma wako. Mapanzwisisa ka? Kutaura kwandiri kutoita nhasi uku, kutaura kwandiri kutoita nhasi uku. Mukadzi womukoma wako ane mwana neng'anga iyi.